Hello guys, tokuchingamidza mishongo chenyu chemasecret nemaconfessions tadzaka zvekare. I hope munofara. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Tete kana tazogara varoi variko ende vanogara matiri tinodya navo uye tinosekedzana navo. Vamwe ihama dzedu, vamwe tinogarisana navo sevavakidzani, vamwe tinotowadzana navo kumakereke kwatinoenda. Asi chandinoda kukuudzai ndechekuti Mwari mukuru, hapana akavimba naye akanyadziswa. Ini ndainge ndateyiwa nenzungu segonzo, asi Mwari akati not today. Ini ndiri mwana akarerwa nemai maternal grandmother vaiva nezita rekuti Chandagwinyira, shortcut chanda. Vachanda ndaivashora ndichikura. Vaiti kana munyu ukapera vanga vasingadi zvekuti munonoka kunext door kukumbidzana nevavakidzani. Ndaifunga kuti pride chete, asi kubva zvavakanditsanangura kuti vatete vavo vainge vapiwa chifo chemudumbu through kukumbidzana zvindiro nevanhu tete, ndakabva ndanzwisisa. Saka ndiwo wakava mukuru wangu, dzamara ndatova mukadzi mukuru, ndavawo nemba yangu. Ndingangoti tete kugara kwangu ndaisangana nemiedzo yakasiyana-siyana. Umwe musi ndakamuka pagoni pangu paine kiti yakafa. Umwe musi ndikamuka mugadheni muine broiler raive rakafa rakasungirwa mucheka nezvuma, ndikaziva zvangu kuti ndiri kuedzewa. Saka ini tete ndainge ndazvodza kuti ini handidyi mumba memunhu, asi ndaiziva kuti muraini mataigara maive nevakadzi vaindiranga. Vamwe vacho ndaitoita zvekusangana navo kuhope ndichivarota vari bunyun'unu chaiko. Zvaiti kana zvadaro mangwana vamwe vacho vaifuma vachingonyara-nyara segudo rine mimba mubhazi. Murani matinogara makazoshayika vamwe vataiti sekuru nenhaya yekuti vainge vakura tete. Ndakaenda kunochema nevamwe, zvinonzi chema nevanochema ugofara nevanofara, ndidzo tsika dzeukristu. Munongoziva kuti chikafu cheparufu hachirambwi, chinodyirwa zvirango. Tete rakauya sadza rikapakurwa mubhodhi, munhu wese akatarisa. Vakadzi vaya vandaigarorota vakauya vari vatatu. Ndatotanga kudya sadza, vakasvika vakasunzira mazambiya avo pandaire ndiri. Hamheno medzi dzakaitika, ndakanzwa kuti pahuro pangu pane chinhu chati ndi kugara. Apa handichagoni kutara, ndava kuzarirwa kunzwa kuti mweya wablokewa. Pandakaona ndarohwa simultaneous equations dzousiku, ndepekuti manight walkers aya aitoridza chikwee vakanditarisa. Handizivi kuti mhomho yaivepo yainge yarivadzwa nei, zvimwe pada yaiva mishonga. Hameno ndakatanga kuenda kugedhi paya ndichiti ndifambe mbichana kuenda kumba, asi ndainzwa zvandainzwa ndinogona kudonhera murodhi ndikafa. Asi God was not done with me. Ndakabva ndasangana namufundisi aiuya kuservice yefuneral, aingodanidzira kuti out of here now, right now, in the name and the blood of Jesus Christ. Tete pakadonha zimai rebete aya emabhachi aya, mufundisi akaritsika rikafa. There was no way bete raiva musadza paraisurvivor iti yemubhodho. Ndakaridya sei? Ndinoona sekuti pakazunzwa mazambiya pane African signs dzairohwa ipapo, ende vakadzi ava vanga vatoona fresh meat. Ndinoda kutenda Mwari anotichengetedza misi nenguva dzese. Dai dzisiri nyasha ndakaparara kare. Every time pandinoona chance ndinoparidza kunaka kwaMwari. Ndinokurudzira vanhu kuti vagare pamabvi, sokuti pamabvi ndipo pane dzikinuro tete. Hakuna akambovimba naMwari akanyadziswa. Ukanamata uchirevesa bhaibheri rako unokunda. Mutendi namata urinde. Ini bete chairo ranga randiendesa, asi Mwari wangu akaramba neni. Ende iko zvino level rangu rekunamata rawedzera mumaraini. Ndava kutonzi ndinobata izvo kwaane varoi vari kuzama kundikudubura, asi Mwari ari kuratidza ukuru hwake mukati meupenyu hwangu. Ndonyaya yekutanga yatawana iyi, vari kuti ndizvo zvavakasangana nazvo vaenda kurufu. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Ndiri mukadzi wechidiki ainge akarohwa zvakanaka zvinenge kuzhombe, asi zita rasambuka ndingazotauri sekuti ndingazozikanwa. Ndakaroorwa zvakanaka tete, takanogara hedu pamusha pavabereki, because Godwin murume wangu ainge akrosa Limpopo kumbonotsvaka zvingatiraramisa semhuri. Ini handina kwanisa kuenda nemurume wangu nokuti ndainge ndava kuremerwa nedumbu rangu anytime bhara rangu raidonha. Saka pakatenderwa kuti ndigare hangu pamusha painge pane vanhu vakawanda. Kana bhara rangu richizenge rakutuka ndaizowana help
from vanhu vakawanda mumusha umu. Ndakasununguka zvakanaka pamusha pakava nomufaro apo ndainge ndatanga nechimwe chikomana chekukudza dzinza. Godwin ndakangomutevera kamwe vatezvara vangu vakati ndidzoke ndigare kumusha. Aizouya hake Godwin. Zvagara vakadzi vakare vaigara 1 chero 3 years murume aienda wenera kunotsvaka pfuma. At least ndaive ndava nefoni saka Godwin tainge totaura everyday achitoti aizodzoka paChristmas kuzotiona. Ndakafara. Noti kuti ndaibatwa rafu pamusha apa ndainge ndakaroorwa. Tete handidi kunyepa. Ndaingobatwa semwana wepo. Asi pane chinhu chaindinetsa mukati mepfungwa dzangu. Ndaiti kana ndakavata manheru ndairota tezvara baba waGodwin vari mumagodza angu. Pekutanga ndaiti kuda zvinhu zviri mupfungwa dzangu. Asi ndaiti kana ndarota kudaro ndaifuma ndine masainzi ekuita senge ndanga ndasangana nemurume. Kundiudzi vamwene zvaisaita. Zvaizoita sekuti pane zvandiri kuda kupfuma tezvara. Saka ndakazowana mukana wekumboenda kukwekwe kwaigara maiyo ndichinovaratidza mwana. Vakafara kuona muzukuru wavo tichikura chino nechocho kusvika ndazovaudza kuti pane hama dzandinogara kusangana nadzo mausiku, asi maitikiro azvo zvaita senge ndiri kurota. Ndaizopatika ndichiona evidence kusikarudzi kwangu. Maiyo vakaratidza kunetsekana asi havana zvavakambotaura zvizhinji. Mangwana vakati timbosvika pane mamwe madzibaba avanoziva, saka timbonovashanyira ikoko. Tete takagara hedu takamira muprofita uya. Paitova nevanhu vakawanda. Vakazosvika vanhu vakatanga kuprofitwa. Ini ndakaitwa kunyurwa pakati pevanhu. Vakadonongodza dambudziko rangu nemo. Vakati vaida kupedza unubu hwatezvara hwekuganga nevaroora. Ndakaitwa muteuro vakanditi umwe ndonoisa soti magodo ndopfeka kusikarudzi kwangu ndosiya zvakadaro. Ndakadzokera kuzhombe tete, hope dziya dzikadzoka zvakare, asi ini ndainge ndaita zvandainge ndaudzwa nemuprofita uya. Mangwana tezvara vakafuma vakatsamwa zvekuti waitonzwa kuti mhepo iri kuvhuvhuta zviri different musi uyu. Tete kubva musi uyu ukama hwangu natezvara hauna kuzombodzokera back to normal. Vainge voudza vana vavo kuti ndakangwarisa. Ndangwariseki, kuti ndangwarisei hazvichatauriki. Munoziva ndakazokritikwa nyaya kusvika ndatosiyawo imba. Pekutanga painzi ndiri kupinza zvikomba pamusha womo murume. Ndaigopinza munhu nguva uye sei taigara pasame yard nema-in-laws. Kamboye mwana haswe pamusha igora. Zvakangooma hazvo, asi ndaiziva kuti tezvara vanga vakupedza shugu dzavo pandirika. Ko kana gondo rashaya nheyo handiti rinokumba chero marara. Hameno Godwin kuti akaudzwa sei kwakutotenda nhema dzakadaro. Ndinoona sekuti akaita zvekugadzirwa chete. Akatozoroora umwe mukadzi, ini ndakazosenga mitundu yangu kudzokera kumatongo. Zvaisava easy, asi handingaiti mukadzi wababa ndoita mukadzi wemwana zvakare. Naivo tezvara kunobuka kwakadai kwekuda kushandisa mukadzi nemwana nemushonga zvakangoma hazvo tete. Zvakandirwadza handirambe, asi kana vachikwanisa kupindira varoora mudzimba dzavo nemushonga chimwe chavasingaiti chii. Ndinoona kuti ndakandvengeswa zvizhinji. Ndaitozopedzisira ndauraya zvichinzi anoda kuona kuHarare akakwira mbara. Ndiri kuzama zvangu kuzviraramira nemwanakomana wangu. Hatina zvizhinji asi mukati memwoyo wangu tine rugare. Ndo nyaya iripo iyi. Halo tete, nyaya yangu yakadai post me. Ndakaroorwa ndine 19 years ndikaita vana matwins ndikazoramba nemurume. Hanzi hama dzangu hadzikudi. Ndakarwadziwa. Ndikaenda nevana. Hama dzemurume dzikati tora vana ava, apply custody. Akatora vana vane 3 years tete. Ndakarwadzwa zvekuti dzimwe nguva ndinofunga kuzviuraya chaiko. MuZimbabwe kana usina mari hapana chako. Imwe nyaya inondirwadza, ndikaenda kunoona vana vanotanga kundiita rafu yekuti misodzi yangu inongobuda nekuti chandakatadza hapana. Asi ndiri munhu anorota. Ndizvo zvandakarambirwa. Ndairota zvinoitika zvemumhuri mavo. Asi ndinonyanya kurwadzwa nepamwe munotaura nyaya dzevana muchiti munhu gara nevana vako. Ndinombobatwa nemweya wekuti regai ndisiye kunovaona vanozouya vakura, asi ndinobva ndarota vana vangu vachichema. Ndinobva ndaenda kunoona apa ndikasvika hanzi hembe dzatinotenga kuno havapfeki. Kana uchiuya kuvaona unouya nehembe dzako. Vakasadaro vanoviga vana mumba voti hapana. Last time vakadaro ndikaenda kupolisi vakafonerwa vakauya nayo tete. Ndiri kunetsekana kuti ndoita sei. Ndongosiya zvekuti ndikanzwa mwana anochema ndinonzwa musoro wangu kurwadza nekuti pese pandinoona vana vanosara vachichema zvekuti mwoyo unorwadza. Uyezve vanhu vasingadi kuona ini vanozoda vana vangu here. Unonzwa mwana ane 3 years hanzi ndogeza ndega
kuwasha pendi ega, zvekugara kumba kwavo zvanga zvisina kuipa, asi kuti pose pandinoda kunoona vakaregawo kundirwisa zviri nani, uye ndotya kuti vanogona kushandiswa nekuti vanhu vacho vanobata mishonga. Chimwe chinhu chakandirwadzisa last time, mwana akandibvunza kuti murimo muvani imimi, because kumba kwavo kuna maid vanovadaidza vachiti momu, nekuti ndeve chikuru. Ndikati ndirimo muvako, zvikanzi momu chimuti here, kureva senemi yadhedhi vake. Ndikati ehe, zvikanzi alright, nekuti dhedhi vanonzi dhedhi chimuti, saka handei tinogara tese pafoni. Akandibloka, hama dzake dzinofona dzichitaura zvadzinoda. Ndazama kunamata, pamwe pacho ndinofunga kuti beta ndife ndizorore. Ndakapotsa ndatsikwa rimwe zuva nestress, ndikazotorwa nawindi iye akanditi chii chiri kunetsa, wanga wakangomira murodhi. Ipapo ndanga ndichinzwa dzungu nemashoko andanga ndaudzwa. Ndinombofunga kuvaendera kun'anga kuti varwadziwe sezvandiri kuita. Hanzvadzi yangu yakati haugoni kuchengeta vana, kuti ndipinde murelationship, ndinongodanana 1 week ndarambwa. Zvanasi zvakwana ndozouya nepart 2 chimboposta iyi, pamwe ndingagona kubatsirika kana maposta mundizivisewo. Alright, saka mama vari kutaura kuti vakatorerwa mwana. Handizivi kuti ni custody yacho nayo yakaapplywa sei kuti baba vawane custody yevana. Kazhinji kachona muZimbabwe mwana anonzi mwana anokudziwa namai. It's a very difficult situation yavari. Handizivi kuti panapa pavanhu vari kuZimbabwe pane vanogona kuvabatsira here kuti vahwine custody yevana, vagone kugara nevana, because right now vana havachatozivi mai vavo. Vakutaura kuti who are you? Ehe. Chinhu zvakaoma. I don't know, havana kuti background yenyaya yekuti chii chakaitika kuti vatorerwe vana, but ndiyo nyaya iripo ende zvinorwadza samai unovata sei. Hanzi ndikanzwa mwana achichema panext door ndototi maiwe vediweka, zvakaoma. Nyaya inotevera, hi auntie, how are you? Please hide my identity. I'm a lady aged 41. My life has been up and down. Chandingagona kubata kuti apa ndakambofara muupenyu hwangu kubva kuzvarwa kwangu. Actually nyaya yangu I feel iri pathetic. I feel like ndine problem. Asi all I can tell you is ndiri so stressed. Hakuna chinhu chakanaka chakasikirwa ini. Ndakazvarwa mumba mune vana 7. Pa7 apa 5 vakafa kukasara 2. Ini ne firstborn mumba medu. Ini ndiri last. So tete nyaya inoitika ndeyekuti handinzwisisi zvinoitika. Kuzvarwa kwandakaitwa ndakwanisa 3 months. Amai vangu nyakutumbura vakabva vashaya, ndokurerwa nefoster parent, kutoita zvekuadoptewa. Ndakarerwa neshamwari yamai vangu, ndiye akandiadopta, akandichengeta, handidi kunyepa. Ndakakura a good life. Ndava grade 7, baba vangu vakabva vashayika, ndikaenda kufuneral kwababa vangu. So mukukura zvinhu zvaimbooma. Semwana ainge arerwa kumhuri isiri yedu, ndakazenge ndoabhuswa nababa vekumba kwandakakurira, ndikatotiza ndikaenda kumba kwabiological father. Nemabiological brothers angu and sisters angu kwava kuvatsvaka tete ndokuvawana. Baba vangu vaimbondivhizitira ndichitovadana kuti uncle. Biological father vangu handinambobvira ndavadaidza kuti baba, ndaingovatiwo uncle. So biological father vakazondinyorera address yavo, ndikaichengeta kwemakore, ndokupatsvaka ndikapawana. Ndakasvika pamba paya, my biological sisters and my brothers angu hapana chataimbotaura, tose taingosvima misodzi. Pandakavaudza kuti ndaitiza abuse kwandainge ndakaadoptwa, baba vaya vekundiadopta vakaramba vachiti ndainyepa ndichijamba jurahall. Semwana mudiki hapana zvandaigona kuita. Life yangu yakachenja for the west. Kuti ndichidzokera adoptive father zvanga zvava kunetsa. Baba vaya vava vasachada kundiona. Ndakazokura, ndisati ndakura kwava kumitiswa mwana wekutanga, ndobva ndatombogara naye. I was around 14. Vana tete vemurume vandaigara naye vachitaura negative things, zvichinza muchembedzani njani njani. Murume akazongotanga kumisbehave, kusvika one day murume auya nemwe munhu. Ini ndikasiya nawo nazvo. Ndakasiya ndikatanga kushanda ndichizvitsvakira mari. Ndaishanda nemwana, kusvika ndaona kuti kushanda nemwana zvainetsa, ndikafunga kuti ndinopa murume mwana, at least aizopa mwana kuna mai vake orera. Ini kwangu kwaisava nemubereki. Zvechokwadiwo mwana akaenda kuna mbuya vake, ndobva ndashanda ndikazosanganawo nemumwe murume aiti aindida, ndokuzoroorwa, ndokutogara hedu. Takagara kudaro, akabva nditi his first wife adzoka, akabva tanga kutaura zvakawanda. Ipapo tete ndainge ndatova nepamberi. Ndakabvunza kuti nei asina kundiudza, sekuti patakasangana ainge andiudza kuti mudzimai wake akafa. Ndakatoziva, ndatogara nemurume uyu, ndokutoona kuti aiwa iri ratovabarika,
murume uyu takagara 21 years ndakazongosvika pakuonana tete zvakatovharana up to this day. I feel like my life is stagnant. Ndikati ndiite ichi hazvifambi zvakanaka. After 21 years hapana kana chandakawana kusara kwepain. First 5 years ndidzo dzaiva nani. Tete munoziva munhu kana achiona kuti you are not worthy to be mukadzi wake, usiri munhu waanongoda zviri serious, achida kuti uve under his feet, achikuita zvaanoda newe, achida kuomberegwa, asingadi kuti ushande. You know those kind of situations zvekuti munhu anoda kuzviita mini god mukati meupenyu hwako. Zvose zvaunotaura hapana kana chaunoteerera. So ndaigara ndiri munhu wekudzvanyirirwa. Tete ndakazoda kuitwa munhu wekumusha, asi ndaingoita play along. Kuri kuchengetedza imba, asi zvakaramba. Tete takapedzera tava kugara sehanzvadzi almost a year and a half. Munhu achindiona sehanzvadzi yake. Moto wadzima mumba yemukati. Hapana chaiita tete. Ndaitoita mapiece job kuti ndiwane kurarama nevana vangu. Asi ndakagara nemunhu aiwana mari. Ndakasvika pakunoita dzamara ndabuda mumarriage ye21 years. All this history nelife yandakararama ndiona sekuti handifi ndawana munhu anondida, kudzidada nemunhu kupanana moyo. I never got a chance to be loved properly since chizvariro changu. Tete ndinozvibvunza mubvunzo kuti why and why me? Vamwe vana vanogara zvakanaka vachiratidzwa rudo, asi ini I never got the chance nekuexperience chinonzi love. Ndinondombofunga kuti asi ndine mweya wakaipa here uri pandiri. Kana ndiine mweya ndinokumbira kana pane vanobatsira vandibetserewo. Tete ndanetseka, ndinoshungurudzika, izvezvi BP yangu yava kungogara yakakwira, handigoni kunyatsozvitsanangura. As for now ndinoshuvirawo kuva nemunhu wandinotaura naye, kudanana pachokwadi, kubudirana pachena. I feel like ndine love mumwoyo mangu, asi wekuipa hapana. I yearn to love, asi wekuita give love hapana. Ndasvika pazera rekuita give up. Asi tete I feel depressed, I feel alone, I feel empty. Chero kaita shamwari ukati uiudze zviri kukunetsa, unonzwa nyaya yako yazara mumastreets yava kutaurwa zvakare. Ndinozvibvunga kuti saka ndichafa ndakadai here opane zvichachinja. Ndakada kumbocommita suicide ndichiona kunge I have no place in this world. I do not belong. Kana pane anoda hake kuti ndiwane kutaura, ndiwane kushare naye nyaya, tete pamwe ndingabatsirika. I don't mind even mimi mukaita shamwari yangu. I know people might fail to understand me well. Ndichiti imba yakazoparara after 21 years. Ndakarwadziwa mumba imomo tete, ndaizvitengera chikafu, asi murume aripo iye aitenga bedzi vana kana varipo cause vaiva kumaboarding school. The worst part is aindikutsirana nemunin'ina wake kundishungurudza. Munin'ina aigara kumusha, so murume wangu aiti tikanetsana ainotora munin'ina uya vomadoro vodhakwa votanga kundishungurudza. Chero vakawana ndakazvirarira vaindidonzera magumbezi to the extent yekuti bamunini ava vakaona my nakedness. My husband would do nothing about it. Ndaitomubvunza kuti ko sei kusvika pakadai bamunini kundifugura ndisina kupfeka? Aibate ndaunomhan'ara kwaunoda. I had no one to tell, even hama dzemurume, because they all feared varume ivava vari two, nokuti vainge vasingabvi mun'anga. Ndaingofira mukati ndega. Kwangu kwandakaberekwa tete munongozivawo kana kusina vabereki, extended family never helps, varipo kungokuviga kana wafa. Then came a time murume akazorwara tete, achingofamba muchivanhu achinzi uri kuroyiwa nababa wako. Apa kupi naye veduwe, he was HIV positive. Ndichingomudza kuti enda unotestewa, achiramba. Akazoenda apera tete, then he came nemaresults. Kwangodipa achiti ndizvo zviripo, endawo unotestewa. I gathered up courage, ndikaenda. 2 months later, I was found positive tete. I was so broken. My world fell apart. Even Nampepa Avarite, he continued abusing me, seeing me as nobody. Semuna sina chaanofa akakwanisa kuita mulife. And ndakatanga kutya zvechokwadi kuti shuwa ndoendepi, ini ndatova kudai. Ndakashungurudzika tete. Till ndakaona kuti I need help. I went to clinic kwandakanotora mushonga. Ndikafunga fast kuti if I don't get help, I will die sure. Thank God ndakawana counseling. It helped me. Ndikatanga kutambira kuti ndo zvavapo. Zvakashanda tete till today. Now ndava close to 12 years on ART. Handina kumbobvira ndakarwara kana kudi. I'm a very beautiful tete. Handidi kunyepa. Munhu kana usina kuudzwa neni kuti ndiri pamushonga hafa akaziva tete. But I've been through a lot and now want to end. Ndakuda kufarawo kumiksawo nevamwe, not this lonely life. Kana kuine magrupu evanhu vari positive like me, ndinodawo
tikurudzirane nekusimbisana nekubatsirana in times of need, ndingafarawo kujoina Tete. Saka mama vari kutsvakawo masupporti group kana kuri kuti pane support group iripo yevanhu vane HIV positive vari kuda kujoina. She's not okay. Imagine kupinda marriage yekuti unorohwa kusvika murume akudhonzera gumbezi wakavata nebrother yake vachiita zvakadaro. What is that? Handiti kunonzi kana warohwa murume is supposed to protect you. Your husband is your protector. Zvino kana akuvhura madhoo achidana vanhu vekunze kuti vazokurova wakashama bedweka zvakaoma. One thing that I'm glad is she managed to get out of this toxic environment. Ndinoziva kuti vabereki vedu kare vaiwanzoti qinisela mntanami umendo unzima. Yes, hanzi shingirira mwanangu nekuti muchato wakaoma, but for how long? How long? Vanhu vazhinji varipo vakadzi vakawanda vari kubuda mumisha vari zvidhumbu. Handisi kutaura zvinhu kuti unobuda une HIV, literally kufa wobuda uri body bag mumba imomo because unenge wagara toxic environment. But unenge uchiti ndikadzokera ndonotanga pane magrupu atiri maari paFacebook unowachinzi edwe zvakaoma kudzokereki. Mai vanenge vachingoti shinga ndozosekwa nevanhu kuti mwana wenyu akarambiwa. Ndo zvinhu zviri kusangana nemadzimai anenge ari real toxic environment. I know somebody akanga ari toxic marriage isingaite kuti you can't even augoni kana kuvhura muromo, unotadza kana kugeza, unotadza kana kudi, you even lose yourself, you even doubt yourself. Zvinhu zvinenge zvisina kunaka. Alright, guys, nyaya iripo ndeyekuti ndangodzoka zvakare kuti ndikurangaridzei nyaya yekudiaspora insurance. What are we saying? Diaspora insurance kune cash plan. In case mashaikirwa nehama, munopiwa cash. Nditi sekuti mashaikirwa close family members. Hanzi ku-UK yuko vanhu vanetsa WhatsApp group. Kune magrupu ana Mtwakazi vanhu vanobva kuBulawayo, kune magrupu evanhu vanobva kuHarare, veMasvingo, mahigh school, maCOS, chichi mumagrupu imomo. Hanzi vanhu vari kungokumbira wedu ndashaikirwa nehama yangu tokumbirawo mari, wedu ndashaikirwa nehama yangu tokumbirawo mari. Zvinhu zvingori easy guys. Do you know kuti your quote mukapiwa quotation pane waindidza kuti ine 26 pounds. You're just paying 26 pounds. Waisa mama, waisa daddy, waisa ani, waisa munhu wese. Even newe handishuviri, hanzi God forbid, handidi kuti vanhu nditi muchafa, handiti hapana, no one is dying right now. But pana mama wakanditi veduwe pane zvaitika kwandiri nhasi regai ndijoine diaspora nekuti zvakati zvaitika zvinhu izvozvo vakashaura kuti unotangira papi. And right now kana achitaura mufunga kuti vatete ava vanotaurisa vanoita noise nenyaya yediaspora, but it actually helps nekuti nobody knows the day. And kazhinji kacho we think we have time. We think we have time. Usingazi kuti wasarigwa ne 1 week unogona ngodumwa panze apa, unogona kuita heart attack zvotongofarana. Handiti sangatisaomiseraiwo vanhu vanosara takutanga kuita magofani 3 months 4 months body isati yadzosewa kumusha, munhu uzvika uri pepu, vanhu vanotadza kana kukuziva, they won't even be able to recognize, which is more painful. Unenge wagara muICU urimo munzi mumochari. Anyway, sorry henyu ndokukudza zvinhu zvinohlisa zvakadaro, asi ndo reality. Maturity is accepting reality. Alright, takutaura zvakare pane kambani yandikutaura inonzi Fabsa. Kambani iyi inoinstalla, vari kutengesa Starlink. Handiti makaona mapackages andatotaura kuti pane package $300, nobhadhira $300 for zvinhu zvacho vouya voinstalla. Kana mukashandisa code yandichasiya pazasi apa, munoinstalegwa mahara. Handiti then zvimwe zvose mobva mabhadhara iya takati mari $35 pamwedzi. Then pane imwe zvakare iri faster ine 440 megabytes per second for vanhu vanoshanda maremote jobs nechichi. Iyoyo plus it covers the entire house kana kuri kuti uneimba hombe. Iyoyo inoita $55. Kana mukashandisa zvakare code yangu, you're going to get a free installation. Right, toenda panyaya yedzimba. Vari kutengesa dzimba dziri kuCold Comfort, kuanzi Borodale. Munongova contacta. Pandinosiya number idzi hadzisi dzangu, inhamba dzavo dzebusiness. Musavatumira maconfessions because vanzwa nekureceiva maconfessions. Handizivi kuti munonyatsosvambisa sei pakusateerera. Handiti alright, chekupedzisira, if you have any projects dzauri kuda kuitira kuZimbabwe, they also manage your projects. Wanda kudzoka update yaka musuya vakaenda kulogoro vakadzoka vakandipa quotation vakanditi
ndozvatawana zviri kumba izvi. Like we said last time takaita bhiridhi, akati bhiridhi razvefeja feja, saka vakasvika vakati ndo zviripo panoda kugadzikwa apa nepapo nepapo nepapo, saka vakanipa quotation ndikabva tabvumirana ndikakumbirawo zvidiscount vakabvuma. Saka izvezvi vadzokera zvelowa gwere kuti vanogadzirisa. Kana vapedza ndichakuratidzai basa ravo. Vanoisa matiles, vanovaka, anditi vanovaka, vanoisa matiles, zvese zvakarongeka. Ndichasiya WhatsApp number yavo. Number iyi haisi yema-confessions, let me repeat. Handizi kuti vanhu sei musingateerere. Haisi yema-confessions, it's a business numbers for those who want their projects to be done in Zimbabwe. Bedweka, tinokutendai nekuona kwamaita tichadzoka zvekare kana matitumira nyaya. Kune vane nyaya dzavo, tumirai nyaya dzenyu panhamba idzi. Uyezve ndinokumbirawo kuti hamtumirai nyaya dzenyu, go straight to the point. Musatenderera nyaya yacho unoenda 20 minutes uchiverenga wakamira kuti isvike pekuti munhu akazogwadziwa sei yacho yongopera yakadai kodoti atopedza. Bedweka zvakaoma. Anyway, nokutendai got milk iripo. Musarega kuramba muchiisa maorder, muwane skin inoglowa. Tinokutendai nekuona kwamaita. Mwari vakuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.